bo wetu no u nampiwa mchezo. Hello guys, welcome back from Mzai TV. Panapa tinokupa nhau dzakasiyana siyana. Maamde sezvuru zvinoshupa kumadzimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Masikatana wandine nhau yenda kubatira iyi panapa. As we all know kuti vanhu vakatarisana nemabai elections mapato akasiyana siyana ari mubishi rokuenda kuvatsigiri vavo vachitsvaga rutsigiro ikoko iri gadziriro yemabai elections emusiwana in December awo akakonzereswa nasinge soshavangu. Asi tiri kuona kuti pari kuita kukosherano vamwe ndo vari kubvunza sezvo mabai elections aya akukonzeresa ndufu kuabductwa kwevanhu violence and torture kunyanyanya mubato reCCC. Is it worth it for CCC kuramba richiri kuproceda nemabai elections? Asi takaonawo kuti bato reCCC kune imwe constituents kunova iko Kulupane vakanga vane rally yavo ikoko vachitsvaga rutsigiro kuvatsigiri vavo. Asi takaona kuti Kulupane vakauya nouwandu hwavo ukoko vakazopedzisira vakuimba vachiti isusu vatsigiri vedu takavapiwa namwari kuti oi nokudaro hatisi kuzofoila zvakare pamabai elections atakatarisana nawo, which means vanhu vachiri nehope yokuti zvese zvavari kuda vanhu vano vatsigira. Asikana nokupedzera nguva ndoti muzvionero pathis video muzonzwa zvamunofunga mucomment section. Asikana chiri first time yekuti we here, feel free to subscribe on my channel. Zvinobetsera channel yangu ikore. Also turn on the notification bell so that when we upload another new video you'll be notified. Salam gela.